dzakanaka hama dzangu. Mufaro wangu wekudzokera kwamuri zuva ranhasi. Takaparadzana svondo rakapfuura pashoko raMwari paprogram ino. Iyo ndinoramba ndichitendeseka kuti Mwari acharamba ichikomborera ndikutoropafadza nekutisimbisa nekuda kweshoko rake ndobuda pachirongwa chino. Kutenda chirongwa chino chiri kuitira vazhinji zvakanaka. Ndichiona feedback inoramba ichibva kwamuri. Ini ndichitenda kuti uri kuramba uchiyawo nevamwe. Ndi mufungo wa Kristo Jesu uramba uchienda mberi. Tinoshumira pamwe chete peunonzwa wechitumirawo vamwe. Nobatsirika muna Mwari. Ndaida kuti panguva dzino dzezuva ranhasi pashumiro ino tiende shoko raMwari tizwe tiri kuti kudini zvakare. Tigoenda pana 1 Samuel chapter number 30 verse number 1 to 12. Ngaripe kumuverenge averenge apedza ozoenda zvakare kuna Vatongi chapter number 5 verse number 21. Chegozwa kuti mufungo waMwari kubipa nyaya idzodzo. 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 12. Yes. Zvino Dhavhidhi nevanhu vake vakati vachisvika paZigragi nezuva retatu, vakawana kuti vaAmareki vakanga vandopambara kurutivi rwezasi neZigragivo, vakakunda Zigragi nokuripisa nomoto. Vakatapa vakadzi navose vakanga varimo, vaduku navakuru. Vakanga vasino kuuraya munhu, asi vakavatapa vakaenda havo. Zvino Dhavhidhi nevanhu vake vakati vachisvika paguta, vakariwana rapiswa nomoto, navakadzi vavo navanakomana vavo navanasikana vavo vatapwa. Dhavhidhi nevanhu vake vakanga vanaye vakachema kwazvo, kusvikira vasina simba rokuchema. Vaviri vaDhavhidhi vakanga vatapwawo, vana vaAhinoami muJezeri naAbhigairi, waiva mukadzi waNabhari muKameri. Dhavhidhi akatambudzika zvikuru nokuti vanhu vakanga voda kumutaka namabwe, nokuti mwoyo yavanhu vose yakanga ine shungu, mumwe nomumwe pamusoro pavanakomana vake navanasikana vake. Asi Dhavhidhi wakatsvaga simba rake kuna Jehovha Mwari wake. Zvino Dhavhidhi akati kuna Abhiatari muprista mwanakomana waAhimereki, ndouya hako pano neefodhi. Abhiatari akaenda neefodhi kuna Dhavhidhi. Dhavhidhi akabvunza Jehovha akati, kana ndikatevera boka iro, ndingatevera hako, nokuti uchavabata kwazvo uye ucharwirwa zvose. Naizvozvo Dhavhidhi akaenda, iye navarume vana 600 vakanga anawo, vakasvika parukova. Pakasara vamwe vaakasiya, asi Dhavhidhi vakatevera, iye navanhu vana 400, nokuti vana 200 vakanga vasara shure, nokuti vakanga vaneta kwazvo, vasingagoni kuyambuka rukova Bhesori. Vakawana muIjipita kusango, vakauya naye kuna Dhavhidhi, vakamupa zvokudya akadya, vakamupawo mvura yokunwa, vakamupawo chimedu chebundu ramaonde namasumbu 2 amazambiringa akaomeswa. Zvino wakati adya, mweya wake ukararamazve mukati make, nokuti wakanga asina kudya zvokudya kana kumwa mvura mazuva 3 nousiku 3. Toenda kuna Vatongi chapter number 5 verse number 21. Vatongi 5 verse 21. Rwizi Kishoni rwakavakukura, irwo rwizi rwekare, rwizi Kishoni. Mweya wangu pfuura nesimba. Mweya wangu pfuura nesimba. Inova ichava title yemessage yedu nhasi. Inoti mweya wangu pfuura hako nesimba. Rwizi Kishoni rwakavakukura, irwo rwizi rwekare, rwizi Kishoni. Asi mweya wangu pfuura hako nesimba. Zvirova kuti munyori ari panapa kana kuti ari kutaura nyaya iyi ari kuona kuti upenyu hwake kune zvinhu zvakaitika mukati meupenyu hwake pakuda kupfuura kwake rukova rwakapedza vanhu. Nguva zhinji mukurarama kwedu tine destiny iyo tinotarira muupenyu hwedu. Dai tagona taenda pekuti nepekuti, dai upenyu hwangu hwasvika pekuti nepekuti. Ndinotarira munhu mumwe nemumwe akaberekwa nemukadzi anayo murangarira iwoyo wekuti dai ndazogona ndeachieva magoals anoti iro neroro. Asi pamagoals iwaya
zvari kuzi magoals inyaya yekuti pane zvinorambidza kuti goal igoramba kuva goal kana kuti achievement. Pano pari kuratidza kuti kana paita kona kumhanya mukapinda neimomo mukayambukira mhiri kwerwizi mukaenda, asi kana muchida kuyambuka rwizi iripo zvakare nguva yekuti kunyangwe maigona kurweyambuka asi pane mvura yauya yari kudzadza kuti mukada kuyambuka munopereremo. Ndo zvakaita upenyu hwedu, mune zvakawanda zvinoveredza vanhu vakawanda. Pano paita nyaya iri kutaurika pano yazi Rwizi Kishoni rwakaeredza vanhu vakawanda. Rwizi Kishoni rwizi rwekare, ukaona rwarifeiwa kudaro kuti rwizi rwekare rworeva kuti rune vazhinji rwakaradzika, rune vazhinji vasina kuzodzokera kumba, rune vazhinji vakati pamba pakaiswa huni vanhu vakabika sadza vakadya vachidanzi kwafiwa. Asi iye ari kuti mweya wangu usawa wakaperera muno semaperera akaita vamwe, pfuura hako nesimba. Ndiyo nyaya ndinayo nhasi kuti gopfuura nesimba. Ndoziva kuti nguva ino tiri kurarama munguva iri kutaurika yatiri kuziva yekuti chitaurwa ichi hachisi chitsva, achiri kutaurika cheCovid-19. Vazhinji kutya kurimo mukati medu kuti wechakauya, asi ndava nemashoko akanaka nhasi ari kuti mweya wangu, kunyangwe vazhinji vakaradzikwa nacho, kunyangwe chakukura vazhinji, asi mweya wangu pfuura hako nesimba. Dhibhora achitaura nyaya iyi ari kutaura nekuti pane pasvikika parwizi Kishoni runonyenyeredza Jerusarema, kuti uyambuka uchipinda muJerusarema unofanira kunge uchipinda nemurwizi Kishoni. Rwizi Kishoni irworwu rwizi rwakare rune vanhu vazhinji vakaperera imomo. Tikazwa nezvazvo tinoziva kuti kune vazhinji vakapera, nanhasi ruzviziva, asi pane nyaya yadzo izvo mweya wangu pfuura hako nesimba. Rwizi Kishoni rwakaveredza vanhu vakawanda, iro rwizi rwakare, asi mweya wangu tarira zviri kumhiri ugozvida. Kana ukayambuka ukangova mhiri unokwanisa kuti mandiri kugova nesimba rekuyambuka. Ndo pane nyaya yataverenga yekutanga, chapter number 30 verse number 1 to 12. Taona kuti murume anozi David akambozviita, akanga ari mambo waIsraeri. David auya, David aenda kunorwa, asi kwaenda kunorwa hondo dzake dzaenda kunorwa, kumba kwasiyiwa kwasara kuchipinda vaAmalekines. Ivo ari basa kunorwa aine mufaro kuti arwa takunda, asi kuzosvika kumba ade kusvika Zikragi kumusha kwa David kwakasva nemoto. Moto wakasara uchipinda muguta, guta rinenge rese raparara pachina. David ari kuuya, ndobva aona ari kure kuti konai hutsuyo hunotsvage kumusha, ndiani apisa musha, ndiani apisa masango, zvaitwa seiko, zvamboita sei? David ari kuuya nemasoja. Munoziva pari panguva yekuti kana muchiuya munosanga kuti izvo imi muchikumashure, asi mwoyo wasosvika kudhara. Ndo pano pari kuzi naDhibhora paataura paya paya kuti rwizi Kishoni rwakukura vanhu vakawanda, rwizi rwakare, asi mweya wangu pfuura nesimba. Zvirava kuti mwoyo wamberi asi munhu achikumashure, zvirava kuti kana mwoyo wamberi unenge wasvika usati waikoko, zvirava kuti kunokwasara ndokwasara kuti kukotera nesimba nekuti mwoyo wangu wakumhiri. Naizvozvo murume anozi David anouya nemasoja aiva navo, ndokugosvika kumba aiwa agove marasha, agove madota, musha wose wagove madota. Udai mushonga wakaita madota zvaiwa nani akasvike madzimai ake aripo, ndokusvika kuti madzimai ake ese mairi apachina. Zvikazi vaendepi nevana vamwe vana vamasoja nevamwe vanhu vanga vari munharaunda, zvikazi mati muchibva kuno ime chienda kuenda kwenyu kwasara muchitikonzeresa, ndimangoenda kunokwasara kwaita dambudziko. Vauya vaAmalekines, vaAmalekines vauya vakapambara, vakabva nerudzi rwedzasi vakwira kwese vakaita zvevaida, nekuti muguta hamuna musoja, hamuchina chekuvimba nacho. Vakatora zvose zvaida, vakatora mombe, vakatora zvese zvipfuyo zvese vakapera kutora, vakapedza vakatora vakadzi, vakapedza vakatora vana, vakaenda nazvo zvese. Naizvozvo mumusha hamuchina rugare. Vanhu vakaDhavhidhi wakasiya muno makadaro, saka unozvishira izvozvo, nokuti akane mabwe ukafa. Naizvozvo David azwa izvozvo akachema kwazvo. Asi chinoshatira misodzi haigoni kuritriva zvaenda,
kana mukanyachema misodzi haigoni kudzorera zvaenda. Misodzi inokuramba zvaichiverera ichigokuzwisa tsitsi asi haigoni kuti igokutakura. Naizvo ndo zviri kuitika panapa. David ndobva atora masoja nguva yese yakachema iyi. Aiwa, hapana zvakaitika. Usowatoramba uchitofungaira zvawo kutopedzisa basa rasara. Ndo zvaitika kuno izvi. Kuya kwamambo ero kuti manga mambokunda, manga mambofara. Aiwa, si kuno kwakatsva nemwoto. Ndo zviri kuita vazhinji. Ndikafunga, uchafunga kumusha kuchawika. Kana uri kuSouth Africa, uchafunga kuyambuka bhodha kuya kuno. Aiwa, akuchanakidza nekuti izvo kwaita zvirwere zvagara pakati pedu. Asi kunyange zvakadaro, pane nyaya iri panapa. David wakazotaura akati kuna mupirisita, anotaura anoti mupirisita, give me my effort, ndipe effort yangu. Ipapo chipedza kudaro akatora masoja 600 akada kuteera zvino. Ndakuenda ikoko. Aiwa, andigoni kugara pano, mai vemwana vari kupi? Zvambofamba sei? Izvozvi zvari kupi? Ko vana vangu vari kuitwei? Ko vari ikoko vari kupingiswa mbudzi kwaenda. Akati aiwa, ndakuteera ikoko. Ndobva asumuka David ne600 soldiers. Zakati aiwa, tinoteera ikoko. Ndobva asumuka nehasha ichienda. Inguva yekusumudza nehasha, yekusumudza kutenda kwawinako, inguva yekusumuka nehasha. Zvisina kumira zvakanaka kudari. Ndobva asumuka, ndobva atanga kuenda. Achimhanya nemasoja aimutevera, ndokumhanya vese vachienda. Asi vamperi vaenda, anotarisa kumashure, hakuchina mwese vari kufamba. Ari kuona chete mwafamba nemombe, mwedzafamba nakuzitinwa dzichienda. Vakomana vasvika, vacho vakati namombe sise vakaenda. Pfuma yese apachina, mufaro wese apachina. Vadzimai vaenda, mhuri yaenda. Kumba kuchagarike chii? Zikilagi ichagarika sei? Asi vafuti madota. Dai vakasiya kuine dzimba dzekuvata apachina, asi basa rako madota. David akati aiwa, ndoteera ikoko. Kumba kukagarika, mudzimai akuchina, vana akuchina, ndogarirei. Kufa kuri nani? Ndobva atera. Bhaibheri ritaura zvakanaka. Ndo zvino vakati vaenda, vakanosvika mberi. Asi kwari kunosvika zvakare, kumberi kune zvakare rumwe rwizi ruriko. Kune rwizi ruriko rwakagarira. Kune rukova panapa tambozwa kuti izvo rwizi Kishoni. Ipopo akusvika zvakare pane rumwe rwizi. Panosvika pane rumwe rwizi rwakuarambidza kuyambuka David. Asi panotambozwa kuti izvo Dhibhora ati izvo kunyange rwakapedza vanhu vakawanda rwizi Kishoni. Asi iko zvinezvi da kuti iwe ambuka mhiri, mweya wake wanga wakumhiri, iye ndiye akasara achikuno, asi kumhiri ndo wanga ane mweya wake. Ndobva ayambuka rwizi rwakazara, akandogarire chiko, hapana kusiri kufa. Ndobva ayambuka nemasoja akanga achikwana 400 akaruyambuka rwizi rwakazara, vakayambukira mhiri. Asi 200 angasara kumashure vanga vapera simba nekumhanya uchiteera. Akanga vapera simba. Ndadokumbira usapera simba, ramba uine simba, uramba uchienda. Moyo wangu pfuurira mberi nesimba. Ndo nyaya yedu nhasi. Moyo wako nhasi ngapfuurire mberi nesimba, ngautakure simba, ukupfuurire mberi nesimba. David adaro akati ayambuka pamhiri zvishoma. Ayambuka pamhiri. Nyaya vanga ibvunza Mwari kuti ko ndikatevera ndinonovabata here? Ko ndikatevera nyaya inonaka here? Akaibvunza Jehovha. Jehovha akati nawo nguva yese yanga ichichema, Mwari hapana chaakataura. Wakaramba akatonyarara zvake. Akati uchachema uchapera. Asi mudzimai waenda. Vadzimai vako vaviri vese vaenda. Pamusoro peizvozvo vana vese vapere kuenda. Vanhu vari kuno vari kutema nemabwe. Dzimba dzekuvata hapachina. Guta rinenge rese ratsva nemwoto. VaAmalekines ndoye vatamba iyoyo. Vasumuka vaenda. Vauya vakapambara, vakaita madiro avo. Kaita madiro aJojina. Asi Bhaibheri rinoti zvino pavakafamba, aona mukomana, ndokuona chimwe chikomana chakasiyiwa chakadzikwa. Ndokuona mukomana akavata. Ndobva anga ari muEgyptian. Ndobva amubata. Kwabva amupa chekudya. Chekutanga akatanga amufidha. Mufano ndiye anofanira kuva ine information. Kwatiri kuenda kuti vafamba vakaita sei, vaenda nekupi. Tikabvunza mufano ane zvekupindura. Asi akanga akadaro, ndobva amupa bundu remaondero aiva naro. Ndobva amupa chikafu nezvekunwa zvaiva nazvo. Ndobva amupa mufana uya. Ndobva aresuscitator. Anga akufa nekuti paanga auya nemaAmalekines. MaAmalekines vakangoona kuti mufano akuda kutofa panapa, arwara munzira, anomusiya ari imomo. Itsika yaSatani yekuti anokusiya wakadaro, haana basa newe, anokuda uchakasimba, anokuda uchafadza, asi akanoti hauchina ramangwana rakajeka, anetsika kukusiya munzira. Saka kwabva amusiya, sara uchifira pano achiita newe. Ndairoti izvo nhasi, zuva ranhasi, usatambira kuna Satani. Anofamba newe kwechinguwana, apedza
anokuseya wakufa, anokuseya wapa point yekuti anokuda achazoda kukuona futi mangwana. Zvino maizvozvo muEgyptian asara, sure mounga asara ndobva asara akufa mazuva matatu asina chekudya neusiku hutatu ana chadya. Papuwa chekudya kwabvara teta. Nanhasi uno ndiri kuuya kwauri zuva svondo imwe neimwe, ndiri kuuya svondo imwe neimwe tichionana tichipata chikafu ichi kuti paunadya unowana simba mauri, unowana kutenda mauri. Kudai kukanyabuda zvinotyisa zviriko hazvichina simba mauri, ngokuti mauri mane simba rekutenda, mauri mauya simba rekutenda, ngokuti mashoko ataura chazwa iyi, mweya wangu pfuurira nesimba, yambukira mhiri nesimba, ukayambukira mhiri ini ndinotera kwaane mweya wangu ndokwandinotera. Mweya waDhavhidhi hausiri kwaari, mweya waDhavhidhi wakumhuri yake, mweya waDhavhidhi hausiri kwaari, mweya waDhavhidhi wakune pfuma yake, mweya waDhavhidhi hausiri kwaari, kwaane vanhu vake vatorwa vaenda nemuvengi ainga ari Americans. Zvino maizvozvo ndobva vayambuka amwe 200 akasara, 400 aenda naDhavhidhi. Pakufamba kwese kune vamwe vanosuva tino pana mambo ndo petinofira, panashi ndo petinenge tiri, asi amwe 200 akasara ndobvatadza kuyambuka rwizi. Ndaida kukumbira kuti izvo ugoyambuka rwizi, svondo rakapfuura takaiyemba rumbo kuti ndiyambuke rwizi, ndiyambusei rwizi, iro rwizi Jordan. Manje vayambuka panapa hapana Jordan this time, pane rwizi vanofanira ayambuke. Vayambukira mhiri vaenda, but mushure monga vaenda ndopasumudza mukomana uyu akati izvo, akati adya aguta ndobva apa information vafambira vanofanira kuita. Tukazimbuka vatera avaziri kure kure, vafamba vadzika vakadai, vari kutofamba vachifudze mombe, vakadzi vaili vari kupikisa mombe beruko. Saka zvakanaka titere David ndobva azwa shungu, ndobva atera, kwabva asvika, kwabva arecover. Inozi neBhaibheri, shall we recover? Shall we, you are going to overtake them. It's time to overtake. Kunyange zviro zvinge zvakaoma, it's time to overtake. Kunyange une poverty, it's time to overtake. Haisi nguva iwane shungu mukati mako ugosumuka nesimba. Mweya wangu yambukira nesimba. Ndo mashoko ndiri kuenda kwauri andi mweya wangu. Naizvozvo River Kishon vakaparadza vanhu vakawanda, vakapedza vanhu vakawanda, kutya vakapedza vanhu vakawanda, nzara yakapedza vanhu vakawanda, asi mweya wangu ambukira nesimba. Zvirwere zvakapedza vanhu nesimba, zvakakukura vanhu, zvakaparadza vanhu, asi iwe mweya wangu ambukira mhiri. Usaramba kuitarisa izvozvo, visa kutya mauri, visa nzara mauri, visa kushushikana mukati mako, ugoyambukira mhiri nesimba. Ndo yaitwa panapa. David asvika ndobva arwisa hondo mberi, ndobva aende kunorikavha. Akarikavha vese, madzimai ake maviri akarikavha vese, nevana vese vanga vaenda nezvifuyo zvese akazvirikavha. It's time to recover. My brother, my sister, it is time to recover. Dai ukanyarwara, it's time to recover. Dai ukanyashaiwa, it's time to recover. Dai ukanga kutya mauri, it's time to recover your faith. Kana wanga waperwa nekutenda kwako, it's time to recover. Ndio nyaya ndiri kuuya nayo. It is time to recover. Doti maramire newe nhasi, mweya wangu yambukira nesimba. Kunyangwe River Kishon rwakapedza vanhu vakawanda, rwakazara, kuchitadza kuyambukira mhiri. Aiwa, nekuda kuti mwoyo wangu iwe ukapfuurira mberi nesimba, ndinoteera ikoko kunosvikika. Hapana zvinoramba. naJesu hakuna zvinoramba. Mauri mukapfeka kutenda, unokuyamukira mhiri nesimba. Nhasi uri zvauri, asi mangwana unowe zvaari, nekuti waamukira mhiri. Pane zvinomira munzira dzako, zvichibloka munzira dzako, kune zvinomira panzira dzako, asi Mwari unokuyambusa nesimba. Ndo nyaya yangu iri kwai nhasi uno, mweya wako nhasi ngauyamukire nesimba. Nokuti uzvione uri mutano gore ra 2021, uri mutano gore ra 2022, uri mutano muna gore ra 2030. Tichipfuura tichenda nesimba, tiri kuenda kumberi. 2040 unokusvika, kunosvikika naJesu mupenyu. Chirwere chakauya, tinoda kuchiyambuka, kuti chakazara, chiri kukura vanhu vakawanda, iwe hapana kwauri kuenda. Ndiri kuprofita ndiri pano, hakuna kwauri kuenda, unorarama naJesu mupenyu, naiye anokupa simba. Ndakungotaura kwauri nechitizvo, unoyambukika, panoyambukika, panosvikika. Hama dzawakasiya dziri kumusha, kana kuti nemwana akaenda kumhiri, tichaonana tiri vapenyu, tinoona tiri vapenyu, nekuti izvo River Kishon rwakaparadza vanhu vakawanda. Asi kunyange zvakadaro, mweya wangu yambukira nesimba, pfuurira mberi nesimba, tarisa kumhiri, usaone kupera, usaone kufa, usaona waguwa, usiri guwa, unorarama naJesu unokuraramisa. Ndo nyaya ndauya nayo nhasi, ndiyo nyaya yedu nhasi, zuva ranhasi unoyo, tiyambukire mhiri, tiyambuke kunoyambukika, naJesu unotishamisa. Mwari ngawe newe, ndo mashoko angu nhasi, enda kuvigira, ndo chingwa chanhasi. Mweya wangu ambukira mhiri, ambuka nesimba, kunyange River Kishon rwakapedza vanhu vakawanda, rwakakukura vanhu vakawanda, asi iwe
yambuka nesimba. Aiwa, saka nesondro rotera. Ini pasa pashesha, ndenge ndidewe sondro rotera. Tigonana zvakare, tishumira nemashoko anu. Maringa wenewe ngakusimbise, ngakuwanire nyasha dzake nguva dzose. Usaneta mweya wangu, nyangwe rizikishoni rakaparadza vanhu vakawanda, rwakaeredza vanhu vakawanda, rwizi rwakare kare, rwakapedza vanhu. Iwo haungaperi nemaperero amwe cheto. Uri munyasha dzaKristu Jesu. May God bless you. Love you. See you next week. Bye bye. Thank you so much.